Mr. Mavunge, can you tell us about your shooting incident that happened on the 28th of June 2020? All right. Ndaibva kuchesa forest ndichinobva kunotora huni dzangu. Saka ndichisvika pane chimwe chibridge pane chigwezi chinonzi Zenzele Ndebele. Ndobva ndasungana nemota Toyota Hilux. Yanga ine keji rekutakura mombe. Then ndobva flasha malights. So ndakabva ndadhima malights angu, ndakati pamwe ndakamulaita nemalights, ndobva ndadhima malights. Ndobva tatopesana. Then after 1.5 kilometers ndobva ndaona malights kusure kwemota. Saka kana chifamba mudust road papa akaona kumota kusure kune mota iri kutevera iri kuda kupinda. Ngati abeta ndivhurire ndimire paside mota idarike. Road yacho yanga yapa wide bijana pazvakaitikira. Then ndobva ndamira papa. Saka ndakatotarisa ku-right side kwangu ndichida kundoona kuti mota yapo inodarika. Ndoburuka ndombocheka kumavhiri angu kuti mavhiri ari right here sezvo munhu angabva muroad dziri right. Saka mota ichisvika ndakaona window rakavhurika repassenger rere. Pakabuda bharero repfuti nepawindow papa. Ranga rakavhurika mbijana. Bharero repfuti rakabuda nepamusoro nepawindo papa. Saka pakanobhureka driver akarova emergency brakes yakuda kundidarika. Driver wemota yaHilux yaya. Pakanobhureka ichinomira ndobva ndakawa sound yefuti. Ndibva ndaona glass rangu radriver rere richindiwira mukati remota. Saka muchindi yangaridza futi ndobva buda mota achibva uya kwandandiri. Kwanzi buda mota. Saka pandakazama kusumudza ro ndasingazozi ndafushitiwa papa. Pandakazama kusumudza ro kuti ndivhure door. Ndobva ndakabva kwaramba kusumuka. Ndobva ndatoti handichagona kubuda mota watondikuvadza watondifura. Then tsano dzangu vana ndichifamba navo vanga vakagara ku-left. Ndovakabva vavhura door ravo. Ndobva vazovhura door remotikari kuti ndibude. Muchindi wayo anga andipfuura ndobva akauya padhuze aida kuona kuti ndakuvara zvakaita sei. Ndobva vandibata achinditwisa kudai so aida kuona ubhegi. Ndobva adzokera kune vamwe vake to vanga nawo kwanzi shamari takuvadza munhu. Toita sei? Ndobva vatoti beta tiende pamasuweji paBulawayo waterworks papa. Vanogona kutibatsira neambulance ikauya papa yakatakura munhu. Ndobva vandisa mumotikari yavo pickup yaya kumasure. Ndina tsano nadriver wacho neumwe mupurisa anga asina kundipfuura wacho. Iyoyo anga andipfuura ndobva asara kumotikari. Neumwe muchindi wandaifamba naye munin'ina anonzi Masuku. Ndobva vasara vari 2. Saka tisati tatouya papa pakamboti argument tsano bheno vakati aiwa mota iyo murege ipapo kubhozi mati imateta mhosva. Pachauya mapurisa achazoona kuti mashuta mota yakamira sei zvakaita sei. Saka bhoti mota iyo mufanira muirege iri paposition ipapo. Isu ndobva tazosumuka tikaenda kuwaterworks pandakazotogwa neambulance. Then ivo manje machinda yaya anobva vasara nokubvisa mota pasini nokuenda kunayo driver nokuenda nayo kugreen gables. Saka zvimwe zvakazoitika ikoko ndakwati vakavate sambanje mukati memotikari. But mbanje dzachona dzakazobvisiwa. Hamende vakazodzita sei nemapurisa aiita nyaya yacho. Ndavada create scene kana ndavada sei. Then ndinobva ndagara pamasuweji papa unonga about 30 minutes or so. Ambulance inobva yazosvika. Ndobva ndaendeswa kuMupilo. Chandisvika kuMupilo semunhu anga arasa blood rakawanda ndakandotanga kusatonzwisa zvakanaka zvaizvo zvokuti nonga kuti ndangozinzwa kuti ndakaziswa oxygen ndakuenda kumawadhi papa. Ndakazopepuka ndaiswa tube yaidrena blood yanga iri papa. Ndobva ndakazozvitsona ndatoiswa matubes ndatova patreatment nemadrip atolengeswa muchipatara papa. Then makagara nguva for how long pachipatara? Muchipatara nonga 6 days. Saka pandakangopedza kuiswa drip nemvu neblood
Dhokuta akati nesituation iripo yecorona iyi, ukagara muno muchipatara wakabatwa necorona unogona kutourawa necorona than kuurawa nemaunzo, because they suspected kuti one of my lungs ine yakakuvara. Saka ati haiwa bheta uinde kumba then uenda kuchiclinic. Ndobva vanipa namba dzavo madhokita aya, kwanzi kana any problem yawaita unotifonera direct kwandiri, then we can readmit you. But kana kuri right unongoenda kuclinic vachinipa madays okudzoka kureview. Nonge after every week ndaidzokera kumupilo kuti vachiona progress yehealing yemaunzi aya. Saka imwe makakuvara zvakadii? Ndakakuvara because up to now pane mamwe areas ndisina kutopfugwa nepfuti dziri kutorwadza kufront panoperera maribs pana ndotonzwa kutoti otherwise panotori mafirst days ndawaisa kuti panotori nesomething chakabaya mukati kufront kuno. Then pandakakuvara kwachona kumaundi paundi panga pane deep side rakabuda nebhureti kwakadzika stereki, so kuti vaitoti kana after kugezisa vaitisa bhari vaitobayira bhandeji richipinda mukati kuti rivhare. Even ndichifema papa ndaitonzwa mushonga unenge waiswa kubheki uyaya wotomunzwa mumalungs uchitofema kutoti mushonga uya wapinda mukati. Saka pari zvino makunzwa chi? Zvino ndikasumudza zvino zvinoita sekurema mbijana, ndandotonzwa kutoti fanika ndatokuvara panyuwa, which means maunzi achona mukati asati anyanikira, asati apora. But bullet racho rakabuda here? Bullet rakazobviswa kuchipatara, but pakaita it's like a mystery, because ndikaenda pasiti remota nenhumbi dzandakapfeka panoratidza kuti bullet rakarova rikabuda, even kumusana kwangu bullet rakavhura rikabuda, but handizivi kuti chakazoitika kuti rirove rigodzoka backwards mukati kuti muundi muya. So is it not an indication kuti munhu akapfura more than 2 bullets? It might be kuti akapfura maybe 2 bullets or bullet rara sezvo ndakagara pasiti remota, maybe rakandorova rakashaya kukuinda because hani kusure kune simbi, maybe rakarwa rarova simbi inobva radzokera mukati, nandakagara ndakadai pasiti. So kana either akarova 2 bullets or bullet rakaita rikochi rikadzokera mukati, rakarova simbi rikadzokera nepaundi nepaexit payapa pararapinda napo. Nhumbi dzandakapfeka dzinotori nekubheki kwakabuda kune 2 holes, kuratidza kuti pamwe rakabuda rikabva radzoka nepamwe, but rakashandisa semhundu kudzokera. Bullet rakazoonekwa pakucleaniwa ronda payapa kuda raipushiwa richibudiswa panze, because paiti kana ndichigezisa papa ndainzwa kuvava kumusana, saka ndaida kufarira kuti vapresi kuti mubude mvura iya irimwe. Saka one day medium vachipresa ndopa vakanzwa kuti pane something chiri hard mukati. Ndobva vafondera dhokita kati bheta udzoke kumupilo mangwana, ndobva ndadzokera kumupilo, ndobva vanatsokutarira vakabva kudai kwanzi hai bullet, ndobva rakazobviswa ipapo. So bullet lacho vakamupa here kana? Ya vakandipa ndikazonopa mapurisa, vaiti kaitoda kuti rinde kuballistics ichi inoonekwa kuti futi yakashandiswa chii. So mapfurwa ipapo nyaya yacho yakaperera papi? Nyaya yacho iri kukoti, vandakatora almost 4 months kuti izopinda kukoti nyaya yacho. Handizivi kuti mainvestigations aitiwa anga rakaita sei, but ndikwandiri ndikutonaso kuti kwanga kungodhileya kuti otherwise munhu atanga ahila. Ukazoenda kukoti wakakuvara pamwe majority anozoona kuti munhu wakakuvarisa, because zvino dhokita majority anenge kutobvunza kuti wakakuvara zvakaita sei, takutotaura nezvinhu zvisipo, but papa deni yakapinda aidira achiona kuti ndikavhura ona kuti munhu akakuvara sei, because nemuromo wako you can't express munhu akabvunza kuti wakakuvara zvakaita sei, but kana ipapo munhu akaona anonyatsoona kuti munhu akuvara. So I think vanongozvita deliberately kuti munhu ahile, then wozoendesa kuti pasina evidence kuti munhu akakuvara sei. Sezvo munhu akandipfura ari mapurisa akadhileya kuita kesi yacho.
ende even kukoti kwacho aparatidzi kuti pane investigation yakaitiwa inobetsera kuti inini nyaya yangu imire zvakanaka. In fact panotoita sokutoti munyato wacho ndokutoti nyaya yacho ingoita fanaka nyaya ina basa, because hapana mupurisa wakamboti investigate kunyatsa kutaura kuti zvakaifamba zvakadai. So mapurisa have they been given a chance to defend themselves? To defend ani? Are they then trial yacho yaipapi paruzi? Iye zvino kwakauya munhu akapesera kuuya musi last chaitezeve musi Friday ndokuti ande akauya kuzotestify, because panga paita issue yema-medical affidavit rere medical report. Ini ndavungwa kuti ndine medical report kumupurisa aita nyaya yangu kupumula, then pandakazoenda nayo in fact ndakamufonera mangwana ndiri kuya nemedical report yaye, vozi vaiti ndiye akamisa kuti nyaya isaenda kukoti. So ndikati mangwana ndiri kuya nemedical report yandanepiwa kumupilo nadoctor, then mupurisa anobva ati muri kuya nemedical report yechingani, yabhuti another medical report yandakapiwa nemapurisa kuRosegembe. Ndikavabvunza mapurisa acho akagewana kupi, ndorita kesi yangu kuRosegembe ari kupinda papi. Kanzi saka ndichazokuratidzai medical report yacho kana dhoketi radzoka riri kuprovince, kumashefu ekuprovince vari kuona kuti chii chakaiti, vari kuona mheni zvavanenge vachiasesa kana richinyogopa paya. Then parakazodzoka pacho namanje dhoketi rari ainda ndatovhiringidzika kuti vanhu ainda pane rimwe medical report yavapo, peta yangu ndizoiprodusa kukoti ndichinzwa kuti yakauya sei, yakauya nani, vakanoitora nenzira dzipi. Saka musi wakatopinda court, first thing yandakatanga kuratidzwa ndiyo medical report yacho, kanzi nobva yauya naPP, zvikanzi do you know this medical report? Ndobva ndaitarisa. Ine yangu medical report ine chidhindo chemupilo chekucasualty chacho nechizvo kakawanda. Then yanga isina, ndobva ndatera ndikaona haina chidhindo chemupilo chekucasualty cha. Ndikabva ndati medical handizivi, yangu ndinayo. Ndobva ndatoproducer from my file ndikabva ndapa muPP. Nechasiri rakakumbira ndokumbira kuona kopi yacho, ndobva ndavapa makopi angu inini. Saka ndozvakazoisa dhokita azouya kuzonzi saka medical report iri kushanda ndeipi. So nyaya yacho yakaperera papi. Did you find out where did they get the medical report? Medical report kuti because mukoti papa nguva yandakapinda mubox papa indainzosabvunza mubvunzo answer mubvunzo yemalawyers. Saka ndasana mbobvunza chinhu pamwe ndichapuwa mukana wacho kuti ndizobvunza here kuti mibvunzo yandaiva nayo mumwoyo mangu ndibvunze. Handisandawana mukana wacho wokubvunza. So mapurisa anga ana malawyer? Mupurisa ane lawyer. But iyoyo hauna lawyer? Handina lawyer. Okay. Saka pamabudirira zvakazoita manje dhokita akanyora medical report yangu ndiye akazonyorera mapurisa medical report imwe. But confusion iripo ndekuti medical report yakazonyorerwa yakanyorwa nadhokita akanyora yangu, kai mapurisa akauya kumupilo akati kopi yakarasika yatakapiwa nepatient yako, saka tikumbira kuti producer imwe naningiri medical report because toda kuti neishandisa kukoti. But I suspect kuti medical report yakatanga kutorwa namapurisa yainzi ndapuwa neyokuRosegembe haiziyo same medical report yavanayo yezvino. Pavakaona kuti nindaramba nemedical report yemupilo, ivo vakazoda kukaunda nani, vakatsvaga kuti akaninyorera medical report ndiani. Then nobva vazonoona dhokita vakati haiwa medical report yepatient yake yakarasika, saka tikumbira imwe. Vachivhara yavo yavanga vanayo, ndisingazivi kuti yanga yanyogwa kupi, yanga yabva kupi. So vaida kuzvichenesa papa kuti hai dhokita akanyora ndiwani. But initially pane yekutanga kuti yanga isiri yakanyorwa nadhokita uya, vakazoenda vachinokavhisa kunoona dhokita uya kuti zvingoita fanika pane masimilarities. So muri kudzokera rini kukoti? Todzokera musi Thursday. Okay. Inenge rani 17. Okay. Because magistrate eti kwandoda nyaya ichipera DC handizoda kuti ibusvike next year. Okay. Saka pasara kuzotestify investigating officer wacho akaita nyaya yacho kupumula. Okay. Saka hana kuuya.
kana kuti anga asipo nezvekuti sei asina kuuya kuti kuzotestify ndiye akasara kuti azotestify. Ndakaona ndechekuti as we were traveling from Chesa farm tichipinda parwizi pana Susulude there is a cave. The moment takabuda mubridge necave ndopatakaona kuti kune motikari iri kuuya. So we thought it's just a car which is going the opposite direction. Then patakapesana nayo takangorega ichienda yakadaro. After a distance takazoona kuti kune motikari kuti ase iri kutishira kumashure. Then nespeed yanga iri kufamba nemotikari iyo we decided kuti let's just pull off give away iye tese ipfuure. Suddenly motikari yayo ichisvika ndakangonzwa kuti paitira futi yarira, then window richibva dondera mukati memotikari. First ndakaramba ndakagara mumotikari kusvika mukwashazo ndoziva kuti tsano ndaita sei, ndakuvara. Inini ndopandakadzika mumotikari and the driver's side. What I switched off was my armor lights kupera. He switched off his engine and I switched off armor lights. Kacisha armor lights ngendawo yokuti uyefuna ukuthi lo ungemuva lo abone ukuthi kule moto emile. Then I switched off the lights knowing there's an incident here. We cannot go anywhere. Then after that, ndavhura door trying to help him kuti abude motikari since wanga kuti ngabude motikari. Inini what I did, ndaisama kutsvaka kuti akuwara pai. Ndopandakazoona kuti munhu akuwara beki. Then ndakabva ndabvisa ruoko rwake pasteering nokuti anga atibatsira pasteering achitsvaga support yokuti asadonha. Ndibva ndamurarisa pasiti. Saka mapurisa aya akabva anditi takura munhu wako umuendese motikari umutora kumuendesa kuchipatara. Ndikati uyu haasi munhu wangu, makuwadza munhu ndimi, it's now your case. Chibva tanetsana paya vaida kutondirova inini just because I was furious about it and handatoriwo nehasha and I ended up ndakutaura kuti guys, kana muchitoshuda mutoshuda tese nokuti it was a do or die thing. It is already happened. So to me that was once munhu angatofawo futi just because ndakafunga kuti bullet dera ranga rabuda kumunhu uyo rauya futi raikwanisa kushuda nini futi. Saka ndaitozona munhu akatofawo futi. But at this time, did they even tell you why they were shooting? Vanga vasati vataura kana anything, kana kutombopawo warning shots kuti kune mapurisa kumashure havanambobva vaita warning shots. That warning shot yavakaida kuridza iyo ndiyo yakapinda pamunhu. That's the only bullet ratakanzwa isusu. Kana vakazotaura kuti pane warning shots akapiwa ndefake, vakazoita vega warning shots iyayo trying to cover up, but there is only one bullet rakarira ratakanzwa sound yakangobuda i1. Then from there ndakabatsira mukwasha kubuda motikari tikamisa mutraki yavo tikauya paKame Waterworks apa. Ndandatofonerawo veukama marelatives ese anga ndandatovalaitawo ndichivauza kuti ndozvaitoitika kuno, come and help me. Just because ndandaa lonely. Of course mupana anga atoenda anga asara nemotikari, mupana amusa masuku atati naye. Saka mupurisa waya akashuda akasara nemotikari. Ndopataenda nomupurisa 1 nomuridzi wemotikari yavaishandisa. Ambulance yonobva yanonoka kuuya. Iwo kama wangu anga watosvika, including mudzimai wacho anga atotakurwa navamwe kuchechi. Then from there achienda kuchipatara. Tichibva tadzokera back kwakune motikari. Tichinosvika uku wane motikari yaisisipo. Iwo vakatondisiya deliberate vaida kuti ndisaita sei. Tisaenda navo ndiwo anga auya ndeni. They were supposed to go back with me kupi kune motikari since ndandaa musungu, but they decided kuti vandisiye usiku at around 2 AM paKame Waterworks. No kuti ndatori neukamba, but ndiri musungu. They were supposed to be with me. So from there tavatevera back kana motikari yaisisiko kusini kwaitikira zvona. Saka they were communicating iwo mapurisa aya vaibva vauza kuti motikari iri paGreen Gables. Tibva taenda pachikoro paGreen Gables.
Tichisvika paGreen Gables vakavhura gate vakativharira panze vakati any trespasser angoda kupinda munomu will shoot. Ndo pandakazoona kuti one of the mupurisa watanga taenda nayo anga akatakura 42 piston ne-AK-47 then umwe wacho akashuda anga neyakewo yanga akatakura. Saka ndo pandakazoti guys tokona ngotora time tiri panapa. This case haisati yaripotwa kupolice. Handei tinoripota this case kupolice. Then we drove from Green Gables tikaenda kuPhumula. We reported the matter kupolice. Suddenly nditaripota paya vaya vangofonerawo mapurisa ehomicide vakauya vangoitawo zvavo zvavakangoitawo vaibva vabuda nobva vaenda. Isusu bva tazobva ipapo tikateerawo kuya tichisvika kuya Green Gables takawanikwa vatoripo vehomicide. Then from there homicide yakabva yati ko imi maringei kunoko mota yenyu ichazoclearwa neballistic, mota yenyu muri kuzoitorera kuPhumula, for now inoclearwa neballistic. Tikati no problem, toda kutora mavaluables ari mumotikari. Uyu anga asiyawo mafoni ake ese mumotikari. Tatine toolbox yanga iri mumotikari, tatine dzimwe hembe dzatinadzo dzatiri mumotikari. Ndo zvatoda kungobvisa besa. Then what happened, vakabva vati go ahead munobvisa. Tichinda kunobvisa zvinhu mumotikari paya chandakatanga kuona, it was a foreign object. Mune packet yedo kuzenini Pacific Storm. So ndo pandakatora box riya raiswa padashboard. Ko box iri nderei? Ndichivhura box riya ndo pandakaona kuti mune mabhora 3 embanje. And ndo pandakati kuna Inspector Mashambe atatabva nawo kuPhumula, ko izvi zvabva kupi izvi? Inini handisati ndambosvika mbanje since ndakazvarwa kana doro handisati ndakatombonwa. Mukwasha wangu asati akatombonwa doro, akanwa ake doro patinotimbi zvakanyanyisa, but mbanje haanambobvira asvuta. Uyu mufana watiri naye uyu mwana wechikoro haana kana kutombobvira asvuta mbanje, hatombozivikanwa chinonzi doro. So mbanje idzi dzabva kupi? Saka the same person akashuda waya ndiye akamhanya kupitira achiti ndedzako. Ndikavana no problem kana dziri dzangu. Ini ndakuchifundira kupi? Kuvanhu vaenda kuchipatara ndivaudzwa kuti ndozvaitika. Enda kuchifundira kuchiki veukama. Nekuti paukama pane mamwe mapurisa. Ndobva ndavafonera. Zvikanzi iwo don't worry. Isusu let's call munhu ari kupi? Ari kuchipatara. Timuudze kuti vabva vatoita drug test kupatient. Then kuchiedza imimi muri 2 mozoenda moitwa drug test. Muonekwa kuti mune mbanje here mumuviri. Zvikanzi mbanje even wadzirega after 6 months dzinoita dzinoonekwa mumuviri kuti unga uchipima mbanje. Saka we will do that. Saka foni yangu inge iri paloud vakazvinzwa. Tazobva paya tatora zvinhu zvedu taenda nemotikari kuPhumula. I paid fine 300 bond. So you were paying fine for what? Firewood. Hanzi kesi huni dzinobhadharwa fine. I paid fine, firewood, 300 bond. Ndabhadhara. Zvikanzi you can go now. You are now free. Motikari mozoitora kana veballistic vaita sei? Vazouya kuzoita ma-investigations avo. Vachionawo kuti chii chakaitika, bullet rachona riri kupi since musingazivi kuti riri pai. Nokuti ranga vakazama kutsvaga mumotikari vakaona kuti harimo mumotikari. Saka vangawo kuti otherwise radonha hatisi kuziva raita sei. Saka vakati inozoclearwa neballistic. So yakazoclearwa I think after 2 weeks. Chibva tazoenda ndikanotora motikari inini kuPhumula tikauya nayo pano. Ndo pandakazoona kuti motikari city bullet rakapinda nayo panapa rikabuda so rikazodai so kusvika razodzokwa razowanikwa riri mukati memunhu. So havana kutaura ndava imbanje. Yakatoita kunge issue yatori over. Just because pandakazoenda tichipaitwa ma-investigations ndakabvunza mbanje idzodzo vachiramba kuti ndidzinyore super statement. Zvikanzi naInspector Mashambe handisi kuziva kuti mbanje idzodzo dzakaenda kupi.
Saka what I did ndizongoti all right, since manje musikadi kuzitaura kuti dziri kupi, inini manje ndichanozitaura kupi kukoti, ende chero mukaregedza kuzinyoresa pastatement, inini manje ndichanosvika ndonozitaura kukoti kuti mama kaisa mbanje mumotikari, ende hatina kuramba kutoenda tachi madrug tests just because handina kubvira ndabhema mbanje. Ndozvandakaudza wenyu. So kukoti did they raise such the issue? Ndakaitaura yembanje but haisi kutaurwa. Inongori nyaya yakangonyararwa yembanje. Havasi kuisumudza kuti what actually happened. Panyaya yembanje yakanda kuti ma investigations achona ari kuitwa sei havasi kumboataura.